mai yangu zveshuwa akatanga kurwara muna January kusvikawo muna April akazosimba 1st May chimurapisa. Akafamba mileage yakati kurei munyika ino yeZimbabwe nekunze kwenyika. Ino zvinezvi kufamba kwandaita ndichirapisa mukadzi ndine pfuma yandakaparadza. Pfuma yandakaparadza muchida kunge ndifanira kunge ndichirapisa mukadzi. Ndairapisa mukadzi mukadzi wangu asimba takagara togarisana zvakanaka. Zvomukadzi kurwara kwaita zvapera. Asi inini mashoko andakuti ari kundinetsa ndekuti kufamba kwandaita mudzin'anga dzichindibatsira kurapwa kwaita mukadzi. Ndine n'anga dzakati kuudza ndakaendera dzakawanda zvichiramba. Ndine mishonga yandakazobata yakati wandei. Mishonga iyi yaive kutodekura ropa kune munhu akanditadzira. Chinova chikomba ichi. Chinova chikomba ichi. Ndiye akanga atora mukadzi wangu akarara akamusira nyoka. But nhau iripo yekuti ndine mishonga yandakabata inova n'anga yandakaenda kuMozambique kunonzi kwaNgonyawo. Ndine nyoka yandakapiwa yandiri kugara nayo munguva ino iyi. Nyoka iyi ndakaipiwa iri nyoka yandaifanira kuti kunge ichitumirwa kune chikomba ichi nochiparadzira upenyu hwacho. Ndobva ndabata chikwambo chandakatora kubhinga. Chikwambo ichi chive chikwambo chekuraya kuvharisa musha. Chikwambo ichi chakundinetsa kugara nacho uye zvine nyoka iyi. Mishonga yandakabata iyi iri kundibvunza kuti sei iwewe bva yawakatitora iwewe yareba uri kugara nesu usina kutiendesa kubasa kwatakawirira sei uri kugara nesu? Wakatitora iwewe kuti tiuye kuzonoshandira munhu asi hauchakwanisi kuti isusu tiende kuzoshandira munhu. Zvino inini chiri kundinetsa ndechekuti handakunzoutsitsi. Ndakudzoka ndonzoutsitsi kudeura ropa kumunhu. Ndiri kuzviona sezvinhu zvakutaka kundiremera, but pandakatora zvinhu panguva yacho nei zvazvakandiomera bhozi ndanga ndine hasha dzakanyanya. Ndakakumunzwira tsitsi. Ndiri kutaura kune mhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvakadai izvi hazvisi kundiremera hazvo kuti ndidzore zvinhu, but ndodzora zvinhu izvi munhu uyu danga rimwe munhu akwanisa kuonana nesu ataure nyaya dzake abude pachena ega ndomuregerera pasina kumubhadharisa. Ndine losi yandakaita, ndine ngoro mapushikazi anga 23 muno Mbare kushandira muZimbabwe. Zvigayo 3 kumusha, inge ndine mombe 6 kumusha, stand 1 kuWaterfalls. Ndine cash on hand 2000. Loss of property zvese pamwe chete macosts zvichirapisa mukadzi akaita $17,760. Maproperty ese ndichimacalculata nemavalues awo zvimwe ndaitochekeresa nemaprice. Ndofuma kana vanozviziva kana ngoro chaenda itotengesa kana $50 asi ndakatenga $100 something. Ndichichekeresa kuti urapise mukadzi. Ndirapise mukadzi. 17,760 imari kundirwadza zvikuru kwazvo, asi chiona seeji yandiri ndogona kutanga humwe upenyu. But 2 years 3 years ndinogona kutanga kutonitarisira ndachinja futi ndatova muno munhu adzokera panzvimbo yezvinhu zvandanga ndinazvo. Chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti chinongorwadza kuti munhu kumuona achitofamba hake achifema indine zvinhu zvinokuwadza kudaro. Ndomusiya here para kundirambira, ndomutumira zvinhu zvinomukinditsa, zvinomuraya zvinhu izvi zvivharise musha iwowo. Handichatombode kuona nekuti tini takada kutarisa mukadzi wake akatomboenderwa newanhu. Mukadzi wake akataura kuti murume, kana wakaita zvawakaita kune mwana uyu, taura tisunungure mwana. Murume akataura kuti zvinhu zvandizvisiva. Saka nekutwahasha ndakabva ndatora mishonga yandakabata ipapo yekuti musha wacho ngauvharise wese naiye wacho wese newana zvese zvivharisisiwe. Zvinhu mishonga yandinayo yakakura, haisi kutamba nayo. Ndine nyoka yandinayo kuti inotumira munhu inonzi nyoka kundu, kana muchiziva. Njoka? Nyoka kundu.
nyoka kundu ihombe nyoka ikutamba nayo inyoka yekuti ndikaituma anogona kuita chironda chaasingagone kana kuzobvisa muupenyu hwake. But ndikumva tsitsi dai rumwe munhu ngauya bude pachena akumbiro regiro handimubhadharisa handimuite sei zvokuti zvinhu izvi zvindibude mwoyo mangu chete. Zvinhu izvi hazvigone kuzvidzora izvi. Munhu uye andotambudzika andotamburawo mumba make takamupinda hamuna kana chinhu takamupinda isu tichida kugadzirisana naye akati takamboti handizvisiya takatoonana ilife mumba make takamupinda isusu asi haakwanisi kunge achizvidzora zvinhu $1760 haisi mari kutamba nayo hama loss of property zvakaoma. Ndanga ndiri kufungidzira kuti dai anga ari mumwe munhu ngauye pachezvakomene kana dai ega live bandiri mbumwe akumbirire gwero rine zvaakaita nekuti mileage yandakafamba isekutamba nayo ndiri mwana mudiki 1994 ndichisvara 29 years pandiri panapa. It's not a job kupinda mung'anga dzinokwana kuita 13 ndichizogumisira ndabata mushonga inodeura ropa. Ndine mushonga inokwana kuita 4 yekudeurisa ropa revanhu. Zvinhu hazvinambondimirira mushe. Zvinhu izvi kuti ndizvidzore kune munhu wanhu wakandipa kune n'anga dzakandipa zvinhu izvi muridzi akaita zvinhu izvi ngauye akumbirire ndidzore zvinhu kune waridzi wazvo pandakatora.